Tirang tarang tara, baby. Baby auya wandivhakachira zuva riye ranyura rine zichangane bhegi ndakatakura rine rudo rwomusindo ndombokufurira. Asaka baby wapfeka here pipi atiri kuda kuavoida HIV sebera dhuze yangu yakwira BP anasi tiri kushuta yemutv atiri 1 on 1 mawani ababy ngatipinde round 1 kawani zvishoma nezvishoma bichane apombonoka baby nhasi nderedu zayani. Dairo baby yangu dati daira deti dairo baby yangu dati daira deti ka awe mwe anasi ndiri kuda kufraya nechikeni ndichakufidha kusvikira kuseni ameno ukagona kudzokera kudheni ngatipinde round 2 pachikuru kaapa ndopa ndakuda kuratidza ubhuru ndakaita kufinya misa fesi neuturu abebi nini ndokuda zvikuru ibebe uri pangu muchero kunaka kwako baby kunotingura skero adai uri hembe waizava yemubhero hausi type yekutengesa unisero. Dairo baby yangu dati daira deti dairo baby yangu dati daira deti ka awe mwe wandivhakachira zuva riye ranyura rine zichangane bhegi ndakatakura rine rudo rwomusindo ndombokufurira. Asaka baby wapfeka here pipi atiri kuda kuavoida HIV sebera dhuze yangu yakwira BP anasi tiri kushuta yemutv atiri 1 on 1 mawani ababy ngatipinde round 1 kawani zvishoma nezvishoma bichane apombonoka baby nhasi nderedu zayani. Dairo baby yangu dati daira deti dairo baby yangu dati daira deti ka awe mwe fall in love with the beautiful lady. Respect DJ Celsius, the lady Sylvania. The birthday now say you do it international. Yo jeepers, tell them say me a boss it up on your I tell what to do. We are gonna tell it.